Hello guys, muri sei. Ndinokugamuchirai zvekare mune imwe episode yema secrets nema confessions na Aunty Mamo. Zvisinei, regai tipinde straight munyaya yatauya nayo in this episode. Hi Aunty Mamo, please post for me chitupa changu ndokumbura kuti muvige. Tete ndauyawo ne confession yangu. Zvakaoma, ndiri kutotsvagawo rubatsiro chairwo nekuti situation yandiri ma1 chaiyo. Confession yangu yakamira yakadai. Tete ini ndiri mudzimai ane makore 45 ekuberekwa. Ndiri kugara kunyika yekunze mushure mekunge ndakatiza kunyika yangu mhaka nechikonzero chekuti zvakaitika ndezvekudai. Ini ndainge ndakaroorwa ndiine murume wangu wandainge ndinaye, taidanana, taiwirirana mune zvakanaka, asi I don't know kuti chii chakazongoitikawo. Murume wangu akazongotanga kuchinja gradually all of a sudden. Murume wangu akatanga kuti kana akawana mari, akaora mari, anga asingachauyi nemari achindipa. Murume wangu kubasa kwake kwainge achishanda aihoda mari yaikwana iyo kuita $500 but pamwe pacho aigona kutongouya ne$100 chaiyo ndiyo yaaindipa. Saka inini ndakazongosvikawo pakuona kuti life yainge yatooma since inini ndanga ndingori housewife. Murume wangu aisandibvumira kuenda kubasa. Kumusha kwangu kwandainge ndakabva grocery aitumira kamwe chete pagore. Amai vangu kuti vadye shuga yake vaiidya kana ingori Christmas chete, ndipo paiziva kuti grocery rinotengwa roendeswa kumusha. Kumusha kwangu kwaiti nyango kukaita dambudziko, ainge asingakwanisi kundipawo mari yekuti ndibatsiridze vanhu vekumusha kwedu. Ndikamubvunza, iye aingondiudza kuti kwenyu handina chikwereti navo, roora ndakaindisa rese, saka handina chimwe chandinofanirwa kuti ndinge ndichivapa. Kumusha kwavo ainge achitumira mari almost every month. Apa kurwadza kwazvo, month end yaiti ichisvika aindipa mari, inini ndini ndaizoenda kutown ndakunotenga grocery rekuti ringe richitumirwa kumusha kwavo. Ende ndaiti ndichibva ikoko kana andipa 150 yegrocery rekumusha kwavo, aiuya achida kuona mareceipts emari yese yandinenge ndashandisa. Ndakararama muuranda uhu for a very long time kusvikira ndazozviudzawo kuti enough was enough. Ndipo pandakabva ndatangawo kuita zvekujola, ndakatsvagawo chikomba changu chandakatanga kudanana nacho. Ende ndichitsvaga chikomba ndakatongotsvaga ndiri patarget yekuti ndainge ndichitodawo munhu ane mari, atori nemari kudhara, because inini chandainge ndichidawo kuti ndichengetewo vabereki vangu. Ndakabva ndatanga kudanana nemufesi uyu, akandipa love yekuti kana neni ndakanyatsokunzwa kuti ndazosvika pandainge ndichida chaipo. Kana iri semari ainge asingazezi kana kuhuta zvako kuburitsa mari ndaipiwa, but inini ndaingomuudza kuti mari usapa inini cash, inini I don't need any money, my husband takes good care of me, ingoita transaction yemari yacho iende kumba kwedu. Takararama life yedu ichienderera kumberi, ndichingorarama that kind of life tete. Then ndakazosvika murume wangu paakandiudza kuti iye ainge afunga kubuda kunze kuti aende kunze nebasa. Ndipo pandakabva ndati zvainge zvanaka, because ini ndaiziva kuti ndakatojegera nechekudhara munhu wangu ndinaye. That very same day raakabuda achienda out nebasa, I invited my boyfriend over, ndikamuti iye ngaauye kusleep over. Akauya tikatandara. Ndakazongoti pakati peusiku around kuma 12:01 ndakanzwa knock. Murume wangu ainge adzoka, ndokuvhura door ndokubva apinda. Apa ndainge ndatohwandisa baba vaya vandainge ndiinavo muwardrobe. But chakazoitika ndechekuti pakuvahwandisa kwandakaitawo kutete, takabva takanganwa kuviga bhutsu yavo. Murume wangu ndokubva aona bhutsu yababa vaya. Bhutsu yakanetsa anti zvekuti munhu akazosvika papoint yekutanga kuvhandanyura mumawardrobe nepasi pembedha and everywhere. Ndokubva awana munhu akamubata, ndokubva anomudzipa, ndokubva vatanga kukakaridzana vachirwisana. Murume wangu ndokubva akurirwa simba,
ndokubva agarwa dhunduru, ndokubva arohwa. Akarohwa murume zvekuti kana naiye simba rose rakapera kuti tsvai, akasiwa angoti rabada apo. Apa zvino baba ava vainge vatotsamwa zvekutorevesa. After that, chikomba chiya chakabva chapfeka ndokutora zvinhu zvacho ndokubva chabuda. Ndakasara ndichingorwa nekuti ndidire baba vaya mvura ndichiti zvimwe pada baba ava vachamuka, but ndakatoona kuti munhu ainge atofa antimamoyo, panga pasitomborina munhu zvamuchose. Ndipo pandakabva ndati zano nderipi, inini semunhu ari muno ndini ndichazonzi I need to explain everything zvaitika panapa. Ndakabva ndatongotora mushonga wamakonzo wainge uri mumba ndokubva ndaumikisa nemvura ndokubva ndamwisa murume uya. Ndakangoti ndaonawo zvadaro ndakabva ndatongopfekawo, handina chandakatora kusara kwemaparticulars angu, ndokubva ndatongoti touch ndokubudawo ndokutotanga kupenga nenyika ndichienda kusvika ndazosvika kwandiri kuno uku nhasi. Zvakazoitika ikoko handina kana mumwe chete akandipa information because vanhu vakatozosarawo vachinditsvaga kuti ko murume achizosvika pakusangana nezvaakasangana nazvo izvi ndaiva kupi. Ine handina kumbogara ndabudikirawo kana kumbotsvaga anyone wandakataura naye, including my own relatives, hama dzangu chaidzo, because I trusted nobody. Ndaitya kuti chero ndikaudza hama dzangu hapazoshayikwe mumwe chete anogona kuzotengesa dhiri akataura kwandinenge ndiri. Ndakaramba ndakangonyarara, but ndakazosvikawo patime yekuti after 3 years ndakangonzwa mwoyo wangu wakunditi ndimbofona kumusha ndimbonzwa kuti vanhu vari sei uyezve chinyi chiri kuitika. Ndipo pandakabva ndafonera munin'ina wangu umwe wepakati wandainge ndichiwirirana naye zvisingaiti, ende iyeye I trusted her so much when it comes to nyaya dzekuchengetedza masecret. Ndakataura naye ndokubva ndamuudza uko kwandainge ndiri, but munin'ina wangu akangondiudza kuti situation iri kumba yainge yakaoma, zvinhu zvanga zvisina kumira mushe zvamuchose. Munin'ina wangu akabva atanga kundiudza iye kuti mwana wehanzvadzi yangu umwe ane 10 years dzekuberekwa ainge atanga kubudirwa nengozi yemurume wangu, achitaura iye kuti akaurawa sei, mafiro api, achitaura kuti tsvagai mudzimai wangu kwaari kusvika mamuwana mukamubvunza achakuudzai. Ini ndakatoona kuti situation yacho nani was too much, ende uyezve ndikadzokera kumba, vanhu vari kumba obviously vese pandinosvika kumba vaitozongosvika pakundishora. Apa kubva dhei randakafonerwa nemunin'ina wangu achitaura neni, that very same day manheru ndakazoti ndakunorara ndakabva ndatanga kurota murume uya achiuya kwandiri achindibvunza kuti kona iwe wakambonyanya kundiurayirei, chandakambonyatsa kukutadzira chii chaizvo, but manje chandoda kukuudza ndechekuti ngozi yangu inini haisi kuzorova, uchandiripa uchandibhadhara chete. Tete mamoyo ndiri munhu kuti ndakangogara ndichingochinjanisa malaini kuti ndikaisa laini iri ndikataura nemunin'ina wangu, next time pandotaura naye ndinenge ndachinja laini futi zvekare ndakutaura naye pane rimwe laini, ndichitira kuti chero akapa vanhu namba dzangu hapana anokwanisa kuti ange achitaura neni. Upenyu hwakatanga kuchinja. I started suffering. Kubasa kwandainge ndichinda zvese zvakavharika. Kutaura kuno kutete ndiri kutogara mubridge chaimo pazasi pebridge. During the day ndinenge ndichifamba kuvanhu ndichitsvaga mapeace job, chiita mapeace job ndongwana mari yekuti nditenge sadza zvemusi uwoyo, then ndoendawo mumapublic toilets and bathrooms, ndobva ndasvika imomo ndobva ndageza, then ndodzoka ndouya ndorara pasi pebridge. Moyo wangu umwe unoti ndidzokere kumba, but ndinoziva kuti kumba uko tete hakuna kana kumira mushe zvamuchose, uyezve kana iri senhamo yekumba kwedu inoita kuridza muridzo chaiwo, hakuna kana chimwe chete chiriko chekuti izvezvi chero ndikaenda ndikanobvuma kuti hongu ngozi iyi iri kutaura ndinoiziva tingawana chekuripisa. Andiva moyo ndiri kukumbirawo advice kubva kune vedare, ndoita sei? Please let me know kana muchinge maposta, ndichateverera mucomment section.
vadiwa vateereri ndo yanga iri nyaya yaHaidi. Zvisinei, you can tell us what you think in the comment section, but inini hangu Haidi, what I can tell you is mushonga wengozi kungoiripa kubvuma mhosva yako, then moita mubatira pamwe chete chuma chemuzukuru muonesana. Yo zvakaoma, but pakafamba Satani apa, makaita unonzi utsinye chaiwo amai.